Maura mabhasikoro here mda. Ijinga shamari. Wana ufemere. Bozi kana bana bhotere. Chesa dodo puti. Chimboka kwenyeka futi. Mshini ka. Chris. Uri kutinye. Mutinya. Unoona kufaruka buruka. Kare rauni. Boy. Manjinga. Subaru mda. Banda boto. Oiget. Yeah. Wati chesa dodo putika. Mafemereke. Yako. Bozi zati. Jogging wazi kanda kararisa une. Pandadona mshino wacho. Wandidhimenja. Hewa. Hai. Murupu mungafemereke nebhasikoro here mda. Makasojoga mai. Mangwana utonotaka mangwana chingani? Mangwana? Mangwana iningirikinsika. Itandi? Ndozokena pani. Mande. But amande nechigula bozani mangwana tine mabhuza. Saka tinokwanya mune mabhuza mangwana? Atati bhora. Unotamba bhora here mda? Aiwa, haisi chose entertainment ke. Tonikare changu che-entertainment. Tisachibvarira miziki kana inakira. Alright. Mune tenda rekuridza mizika kumashabhini kaneni nekumabhuza. Bhuza lo. Tenda racho ndimunaro. Ini ndikatonokena bana ndokena 9 ke. Ndononozvanya 9 ke ndakatokanda pamusana 9. Ndodaizo ka ndokanda. Kena ndone utore. Pane cable iri pachilight izo. Cable iri palight. Ibvise cable wene. Yeruzwa. Cable ni makebo ndebreak wamo negrey. Saka mimi ndima kapo atenda rekuridza radio kumabhuza nekumashabhini. Wobatarisa kuti yechiradio haimene chara. Contract ndimunaro. Rekuridza ndini ndakuti bosi pamba to announce uselector mangwana musadipe bosi mangwana 10 krokas bosi game 110. Bosi 10 ono ngirato bonona yeri mntu. But manje banzi mukubhadharo. Aiwa mabhuza ndiri kunakira. Anotaura kuti handi speaker ringe chitsva here mdana. Aiwa techinakirwa. Kura rakanzi ratsva alright. Rikakarara ndinongosotesa. Rakagochwa munetasa. Original sinega here. Muno repair nemarenyu. Kundozvandotoita kakusi hapana. Ati techinakirwa. Ungonakirwa chete. Hapana nokachikokota mabhuza unorapiswa. Ana mabhuza. Andinga ndichikora wacho kanongondera. Ini wasasika dodokena bosi ndorwa 9 ke. 9 ya kona ndakanekanda. 9. Udaizo strike udaizo ndotsondani udaizo ndikiti. Aiwa mdara mnemsuru karati. Pasari pe radio dzura cable iri. Mnemsuru kara kubhora kusiku karati. Pane chilight chiripo. Manzi. Chikuchachwa. Kubhora kusiku karati. Mai makatanga kugaya mabhutse kukarati manje. Asi kunichisa iyo kudonda kudaizo uzoningo daizo ngasuko daizo. Ta. Kona rip. Ubosimudza mshini. Fono stand over there vongwata wagadzika gadget pasemting. Awigeze awukrinza ngoma grande okay. Dana zolava je. Inonozo nchikora bozi ndododa kufura mezi. Mezi chache wedu. Wewe mnododa kufura mezi. Webazirini. Ayo hapana. Dazo msamburuza yawa. Anotozona game raya. Madara makapera physics pichayo chayo hamumanyi bora. Physics papa. Ati 2 seconds chato kudeso nomura. Wauro no. Kudeso. Ndokaneza ndikini kudeso tap. Uta. Bakrare. Akakuzapenda mebri. Ndori wani pati. Saka iripo ayo ita muruita. Mina ntrosto. Aibo. Antakurakisa ma skills achi mangwana. Uya kumabhuza wewe. Tona kuenda kumabhuza kwacho. Uno bhuza every Sunday. Mchini ngauye. Zopera bushere. Zvinosimo wakaipa. Iyo pane paunokwana. Yesaya. Yesaya. Mshina majuzi. Mdau utakurwa njinga. Sika kawedzera.